kune vanhu vanonamata ndiri kuti nyaya yenyu yemakanamatira zviri kunongofamba. Muri yeZimbabwe ndiri kutambira nyaya panapa pari kunzi Zoni musi wa30 adarika anenge atopedzwa naye kudhara. This is the situation right now because last time pakambotaurwa pachinzi Zoni tikumupa 7 days but to me it was sounding more like a joke because I was like how come kuti munoti 7 days for sure 7 days hazina kupera ndo pakazobudikira Mudhara Knox. So Mudhara Knox according to these guys he is the way forward and ndakarova my investigations angu kuti donyotsonzwisisa kuti what exactly is going on and these guys were saying haana kuuya kunoita take over chinchi kana zvisizvo mukutaura but it's just that guy anga aripo akafamba naMudhara Nigirikini yeyo anga aripo panguva yavo saka he's just here kuti angopa vanhu the way forward kuti ngoodza kuti zvichazofamba so mangwana zvozodai kusukira mangwana zvozodai so but I don't not waste much of your time ndizoipindira steriki nyaya yacho nditanga ndikuitaura pane zvinhu zvekutaura panapa zvandinoda kuti mungoteerera tingotora mukana tese kuti tikwanise kunge tichinzwisisa kuti zviri kufamba sei. Kana tichinge tazonzwisisa aiwa zvamuchazoitawo neinformation ina handizoziva vanhu vakuru zvinenge zvava zvenyu saka ngatingotora mukana uno kunzwisisa zviri kutaurwa panapa izvi. Inda Mudhara akabva kuhondo. Hondo yanga isina kuti masoja wabva bato ripi. Why? Because tatakananga chinangwa 1 kunyangori Zipura uri chokwa Muzorewa kudini wabva kupi uri kwaSitore kwanzwa kwandungu yekwana Sitore undonga pangomo tatine chinangwa 1 chekusunungura Zimbabwe. Ndo zvandokutaura kuti imimi vana veZimbabwe ngatitei chinangwa 1 ndechei nyika yakatorwa nepfuti ndona machizokorora handidi kuona vanhu mustreet munourawa naMnangagwa fanga iko zvinoka BP yake pairika anototi ndazviwanira ipapo mukava muri 10,000 hazviziwe ndotokutaurirai ndakati 30 May hasviki handidi kuona ropa repofu garai kudzimba. Mona ndibve ndabaya dede nemukanwa kungwadza vavengi ayo iko nepese panofunga kuti apa pakade hapana chatisingazivi takuziva. Why? Ndekuti tiri mumakembe eZimbabwe ndataura tiri masoja ambuya nehanda eZimbabwe futi ndedzedu ndini Dr. D komanda wemweya. So why worry? Mirai chete imimi ndakataura kuti zvese zvimabhiri zvavo zvese kutotambisa nguva kandi imi tongotambiwa pada nhodo takangotarisa kudai. Maloya inga tinoona vana Madhuku vana Chamisa vana Biti maloya ega ega asi anotambiswa nhodo. Zazanita kuti ngangana haina kwandiri loya ndiri president ndiye mutemo unoti taneta newe. This is the only way to sweep away all this rubbish. Amunondeza azikura mbwana ini Dr. D komanda wamwe shwenga ndamuza kudai nganonoke akanonoka ipapa akatangirwa tamama asi soja guru ane matactics kunyarara kwake ari kuziva zvari kuda ndekuti tiri tese Chamisa wamongoti chichi wapotwa nemiliyoni mumuchenjerere
anoziva zvaari. He is not stupid, that young man. Ndini Dr. D ndokuzai. Oro vana kutaura kutuka chichamisa iko hatisina zvokuti kwaipati kana kuti nhingi. Kozi vanhu havabatana vese manje. Ndopa pakamirira mbuya nehanda ipapo. Kwete utendekana. Kozi imukapatsurana muchida kumhanyisai mhembwe 1 zvobetsera chi? Hazvibatsiri chinhu. Kamada kuita versus chinhu 1 batanai muite chinhu 1 to 1, 1 on 1. Manozisa. Nyaya yangu yandakatova ndakati inongotaura zvirimo zvemurusero imomo. Handibvi ipapo. Zimbabwe inotorwa nepfuti negidi ngangani. Ndo zvakuzoitika. Ndeti ndakakupai ndakati 30 May haasviki. Ene ndakazadzisa. Handiroti, handisi nyanga, handina svikiro, asi ndiri komanda wemweya webako. Komanda wemweya webako. Muzukuru 1 wambuya nehanda. Tese tiri vazukuru vambuya nehanda. Asi kana nguva yakukwana, ivo kana vakusimudza hakata dzavo, vakutenderedza rusero rwavo, mapfumo akudzikwa pasi, nguva inenge yakwana. Asi please, ndakati handidi kuona ropa repofu rinodeuka. Ropa richadeuka ndere kuState House, kunavo vane huro dzakadini dzakareba. Zvemabhiri zvawese pane chatanga tisina kuona. Atiri kuramba chingotapiwa pada takatarisa. Imi vafana veopposition, imi zvamakaita apa ndaizviona. Ndani murungu Dark Court angarohwa nevanhu 10 kuda 8, asi horo iyoyo yanga yakazara nechi neopposition. Asi morohwa munhu makatarisa. Horo yese vese vakanyima kutaura iopposition, asi kwakuroverwa munhu makatarisa futi. Chichocho iko ndo zvandakuda inini vazukuru vanenda. Ari muposita chakada kungoita nonsense, rovai zvingaite. Mumhanisira muri 10 nemuposita ane chimbo 1 nduku. Hamuna kwana. Mokidhineperwa munhu kusvika munhu akandiwa mbuti makatarisa. Nematsosi 3 kana 4 makatarisa. Vamwe vacho mune kutomuziva ndinhingu kwakutoto makatarisa. Imi mundikwanira. Iyo munanga kwacho anongwa negarudzo rakaita so. Ndokusaka ndichiti anoda chi ngangani futi. Mungandi ndopenga ita zvima strategy zvenyu zvamuti hakuna kwazvinosvika pasina pfuti. Ndotokudza nambuya nehanda ari pasi apa nasekuru kaguru, hakuna, anongoda pfuti. Takatora nyika yeZimbabwe varume, takaona nhamo kusangoko, hakuituko. Mofunga kuzvipishika kumashure kune matanda kuda, kuzvipishika kumashure kune mashizha kuda. Vamwe muchiita matisho kufuridza dziwa mukanda uko. Tatoti kamaona ukarifura utomboisa kuti mhomo kuti uri ne2nd job plan B, pane unoshandisa matanda nemashizha. Nhamo yese hamwizi.
muri kurega pfumbuza dzichibuda mvura isina kunaya. Vazukuru ambuya nenda, ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Yanguva yekuti ndakataura kuti musaseti. Hausi kuzosvika. Shonga nongotaurawo zvangu but haya. Iye angatadza kuziva paripo paya. Kunyara kwake muti anopenga. Hapengiwe, harisi benzire. Ini komanda wemweya Dr. D ndati 30 hasi kusvika. Varume kushamhanyiwa. Mabhodha kuchaita bata-bata. Bhodha South Africa, bhodha Zambia, bhodha Mozambique. Kuchaita bata-bata kana. Ndiri kutaura. Ene hanisi kuseka. Movunga nokusano penga mimi. Ndikubvunza. Imounga choenga anipenga kuramba akangoti nganganga. Ndikubvunza. Mofshero tedzera zvamabhiri kutambiswa imi. Oro kwenda nhasi tikaenda kana tiri 20 million. Versus 10,000 zanu tinongorohwa. Akusi kurohwa tinotambiwa. Samona kusika muda kuronga chii ipapo. Shika upai gware upai toita se amuzoti futi ndio mushonga. Ndikubvunza. Imi vafana vangu avo ndio vari kuzotora iyo vari kuzviziva. Ini changu kukupai date 30 May unenge uri musi Saturday. Hausi kuzosvika. Ngati pamaboundary pachaita bata-bata. Zvavari kuita zvinonzi the final nail of ZANU kuzvikwidibidza. Vari kutamba nemadhoti pasina mvura. Madhaka beta. Unombopuwa chance yekufunga. Noti China. Ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Sa ndikutaura izvi indara ndotaura zviri murusero. Zvichitenderera musero mapfumo achibaya pasi. Muchanzwa zvenyu mimi. Ichandengendeka Zimbabwe nemutsindo wevanhu wemiridzo nekupururudza. Kuti Mwari matibvira nepi. Asi Mwari pfuti. Zvese zvemahurukuro izvi zvokuti chapter yakati kupedza nguva. Ndati inini oro pakata 20 million mavhose eopposition. ZANU PF ine 10,000. Munongozva kuti ZANU PF yahwina. 20,000 iyo ndotonzi ndio ina. Sa moswera kumirira zvakadaro. Makore mangani mushingodaro. Ngatiregai kukambaira, ngatimhanya. Timhanyirane nenguva. Koshokosha itaimuka. Mwenza ini Dr. D, komanda wemweya, chinokosha itaimu. Patava apa pasiri pekuseka manje apa. Hapachati zvana hurukuro izvi. Zvoti kwanzikona na jaji kukupiku kumako haisiri nguva yacho. Ndiri kutokutaurirai. Ndiri pasi pemuti pandigere pano. Ndakuti ndigere pasi pemuti unoera. Amene vachati mutohwe, vachati kudini, vachati mutamba kuti muti wandigere pano pasi pawo muti unoera. That is why ndiri kutaura imi vazukuru ambuya nehanda kuti ndotaura murusero. Nemucheka mutema.
kwete mucheka muchena wamapostori. Mucheka mutema, because tiri vanhu vatema isu. Munizive mashoko andiri kutaura. Handisi kutuka munhu, asi ndiri kupa yambiro kupofu vazukuru vane handa. Mukanzwa tsuri yakurira, please garai mudzimba dzenyu. Ndatodini pakai pamunopaka, garai mudzimba dzenyu. Vanenge vari parwendo murodhi, toti uri kuda kubva Harare uri kuenda kwaMutare, uri kubva kuHarare uri kuenda Hameno Gweru Kwekwe, Gweru Bulawayo, Hameno Masvingo chii, mukangonzwa zvaita, pakai mota dzenyu. Hapana anokubvunzai. Anokubvunzai munoti taakusvika kuti tichifamba. Iye anokubvunzai yacho ndiani? Anenge ane hana ine garudzo rakaita sei? Ndii ndiri kutaura komando wemwe Dr. D. Ina handisi kuseka kai. Ndati ndinenge ndiripo. Handiti. Handisi kuda ropa repobvu rinodeuka. Kozi zviri kuenda kuState House. Konombavanza here. Zviri kuenda kuState House. Ndari kumabhaundari kuchaita basa ko. Because musi unorira tsuri haachomboizivi. Asi date ndikupa. Kana achigadzira tione kuti achagadzira chipi bo ipfuti mani. Vana Smith vakazvitadza izvi kuzvigadzirira izvozvo. Kwazoti munangagwa. Tanoita kusekerera benzi, kupururudzira benzi. Icho chimama mweya, mudumbu hamuna chinhu. I'm sorry to say that, vazukuru vangu vanoenda. Asi chokwadi. Nzara inzara. Haimbopinduki kuti kwanzi waguta iwewe nenzara, kunyepa. Nzara inzara. Uchangobudisa uri mweya chete. But nyaya yangu ndeyekuti mazuva aswedera. Izvi zvekuti hanzi munetsana neZANU-PF zvebhiro izvi zvokunyoronyera zvokubhedhenura peji. Ivo vanovhura mapeji acho varivo. Nduze. Right. Ndakuya kune mimi maopposition. Handidi ugwara hwakadaro. Ndakazviona ndiri kuno kwaIceland kuno. Handizivi kuti murungu kana aine pati yake aine citizenship yekuti muZimbabwean. Momurega achirohwa kuti murungu here. Handisi kunyatsokunzwisisa kuti ndekuti murungu. Makamwa kuti iopposition yenyu mimi futi. Alright. Muhoro muya. Otangu kuti vaingoketana. Kana vaiketana vanga vari vangani. Saka vanga vakazadza horo yese iyoyo. Handi opposition. Saka muroverwa munhu nevanhu 20. Makatarisa asi ndimi opposition. Ngatirovei zvakadaro. Hakuna kana nomupurisa anosvika futi. Anenge ari mupurisa werudzi. Pane mupurisa asiri kuona nhamo iyoyi. Vanhu vanobharapo vachiokera zvimbavha hombedzi vana Chivhayo mbavha idzi vanatagure Hameno ikoko. Ndo vanookera because no problem. Imi kama muine problem mungaroverwa munhu wenyu zveshuwa. Munhu anoadaptiwa kunokandwa mubhutu yemota makatarisa. Nekasikoro.
asi makapaka mamercedes benz marange rover ekuti one inobva yamhanya mberi uku yovateka imwe toere kumasure mota yaadhaputa iyoyo ngairambe iri pakati muone kuti inoda kuenda nekupi. Hamubvunzi munhu, muone kuti inoda kuenda nekupi chete. Murunizisa matactics utaimaita mhondo takaita matactics yakawanda isu. Mubanzisa shandisina kuti mhondo nekuponda munhu asi upfura kushuta zasi anchiti ngangani ukashuta munhu hauna ngozi ihondo zvino ihondo hamusi kuiona munodhaputirwa munhu kusvika anonokandiwa kuembrace maine mumugodhi makatarisa mangwana kana anobupfura hapana. Batai vanhu vacho nemota yacho pisai nevanhu vacho pisai futi. Zvondirwadza mani. Panganiko vari kuorera majeruni pasina kana mhosva ndekuti watinini zviri kuitika ndisi kuzvida. Hazvikurwadzei here imimi vana vazukuru mbuya nenda. Ngatichishingai. Okay, indozokera kwakomana wangu. Vakomana munizve ndikuzokererazve but haimi mugara ndirikugara nshukuzai. Nguva yaswedera yokusunga mabhandi. Nuri kata kusimuka hana zirovi, kata kunomhara hana zirovi. Toziva zvatinodini zvatichanoita. Ndakati kupi kuState House. Povo garai mudzimba please. Vanenge vachidhiraivha motikari vachibva kwaMutare vachienda Harare, vanobva Harare vachienda kuGweru Bulawayo Kadoma, mukanzwa kuti zvaipa misai motikari dzenyu please. Misai. By that time ndiri kutaura hakuna mota inenge ichibvumidzwa kufamba. Mangu zvaipa mira ipapo. Haizi mhosva yako because zvinhu hazvina kunaka. Muronizisa amen. Udakanwa kusvika hako kumba kwako ndikureva umu mumahighway umu mota dzese dzichamira kuti ntsi hapana anokubvunzai. Mumahighway mumamotorway ndo mandiri kutokuudzai. Zvaipa pauripo ibva wangomira. Ndakati hazvisi kumbotora 4 hours kutanga usitata mota yako uenda. Asi umbotora kana 4 hours. Ndikutaure kone mahelicopter ese kuyafusa achasimukaya. Asi haidi ndedu. Munonzisa ndedu. Yonenge wakutsvaka kuti vanomhanya vanobuda napapi. Munonzisa. Right. Vazukuru mbuya nenda. Ndataura mashoko aya. Apa ndiri kungokuupdatai. Chokwadi chandakataura makuchiziva. Ndakati kudini 30 May haasi kusvika. A simple as all that. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndati kamuda kuzoona Dr. D musi wacho iwoyo mucharohwa vanhu ipapo paState House. Ndo pamuchandiona ipapo ndo Dr. D wavo. Manizisa vana Zimbabwe vazukuru mbuya nenda. Thank you. Muriramusha asi mubate manzwi.
ndati kana zvinge zvaita munhu wese ari mumoto ngaamire nakwaari kuenda azivi kuti kwakamira sei. Handizvo uramba kudhiraivha urumhanyira kupi? Ndati hakuna mota inenge ichifamba mumotawe inofamba chete inoda kunzikamwa iwe uri kufamba zvaita sei, uda kuteza uri kuenda kupi? Handiti mubatane netsvina dzakadaro mumire. Muchangozvinzwa helikopta dzichabhururuka idzo nhatu dzacho idzodzo dzichapedza Zimbabwe yese. Ndakuziva kuti masoja vafana vangu vese vari mava ndevangu. Amene kumajenerali ikoko, kumajenerali wangu ndichwenga. Manezisa vana Zimbabwe right ranhasi tombogumira pano. Ndikuda kuramba ndichikuyeuchidzai asi pane pandichazoti zii kuti handichati bufu futi. Manezisaka titeseka. Okay, thank you. Ndikutendai. Ndakusiya munyasha.